Pamusoro kangani ini ndakatizwa nemukadzi unonzani ndinonzi Darlington Franenji. Darlington Franenji. Mukadzi wangu akatorwa naDesmond paungano, vanga vachidanana vari pamba kusvika azomulonjera, kusvika azonomutsvagira imba yekuti anogara. Mukadzi kusvika pakurongedza zvinhu kuenda kunogara naDesmond. Ndiyo nyaya. akatomutizisa ari bamba kwenyu rini pane 3 months. chikukodza kuti Desmond ndiyo Desmond ndiyo kodzimwe hama dziri ndauya namukoma wangu wadapo. wewe Desmond hama dzako dziri hama dzako hadzakwanisa netransport nenyaya yemari yetransport munhu asaziva kuti naziva kuti wewe ndo unokwana pane mukadzi wangu ari papa hai kungoteerera like sunga Desmond tokara uko nyaya iri waidwanya azorondera mukadzi wangu pera ndikati nyaya yataurwa naRalph Mwenje. Mukadzi wake handinomutora zifi, asi mukadzi wake wakabva kumba kwavo kumba kwake ndobva aenda kumba kwavo, ndobva ndazvodanana naye akupi pa 3 months kumba kwavo pa 3 months. Aiwa usati wakamuteerera zvonga wagara chiziva zvatatu zvazvitaurwa naNdiraya ndiwo zvokuda kushandisa manje manje azvidaro azvishandi wakazi vanhu vakutopotyisa uno wacho wakatanga kudanana naye ndakatanga kudana naye muna June pandakandika paNante. Aya ndisitogara tese asainomutsvagira pakwai waizviziva kuti mukadzi wedu ndaizviziva tanga ari mukadzi wedu Tamba tese. umatinamba misi mukadzi wacho aisi mutiri nemimba le mune mimba imimba yatokura kudai ngeyani mimba keDarlington saka mutiza Darlington nemimba kuenda kupa uri kugara neuyu aiwa handina kuenda kuna uyu asi ndakaenda mugogodo takanetsana naDarlington tanetsana akutara nyakonzi kokutema-tema chete zita ndeni panomita takanetsana naDarlington tanetsana panditi enda kuba kwedu ndikati oraiti asi ndikukomerera mwana kuti atanga avhara chikoro ndozoenda asi handina kukwanisa kumira kuti apedze chikoro akutaura nyakonzi ndokutema-tema iye budai muno muchichi saka ini ndakazotoita zvekutiza ndakutywa kutema-tema adaenda nguwadini unotembera pane nyaya dzadzichingoitikawo ndana nevamwe varume vana haasi tori vekutanga kwa vandaipomerwa aiwa uyo hausikupomerwa bhozi kutodana naye asi ndakazodana naye ukati haasi wekutanga bo umwe wakambodanana naye ndiya handina kudanana nawo asi kuti vanhu vaingondinyepera ukati wewe waingondinyeperera uyu wato haasi wekutanga it means kuti uyu utodanana naye uyu watobvuma kare kuti utodanana naye utokurojera
Saka ndisumurojera. Ausumurojera. Asudana naye. Ndopa tudeba. Iwewe. Numburuyo naye. Saka ndio rweni ndozindase. Akatonitaurira kuti une mimba. Saka ndinozoendera mberi kuita se muramba ndirudanana naye. Aiwa. Bona ndaona kuti ane mimba. Ndio tosimbisa mwanasi wako. Ndakatauriwa last month June. June ine mwezi mngapi? Ine 7 months. Uyaoja una last month. Ine 7 months. What is the guy that last month? Kotola chokwani ni ngea kuekelea kutola kwa ngeangu. Dai si yangu. Aiwa. Saka pa numbi yakadai ine 7 months rude. Ulitazo mishonge. Ulitazo mishonge hivi. Tunodana na kunyenga mukadzani numbi ne 7 months. Wasikana wapi? Kudana na mukadzani numbi ne 7 months. Hauna kuzina kwa hauna. Zviri normal here. Kana iye mukadzi wacho, iwe mukadzi wacho. Paulo nezvishwa ndinokuda. Uine 7 months kudai. Wotosumudza muromo pasi nekumusoro kuti ndakuda. Kukatadza uzobara. Sanganisa vanhu ngokuti apa ishamwari Ishamwari yakwere. Iwe. Yeah, garisana pa simbe. Yeah. Mutoa maneighbor. saka murume makarambeni mai. Murume ndakatogarisha. Wakataura. Iye wacho ndakatomuudza. Ukuru wakaisa here. Aiwa kukura handina mari. Waberekwa kwauruzviziva here. Vanozviziva. Wani? Vanokwanisa kuona. Aiwa. Anopiwa guburo haasi kakana iwo. Kana uyasati mukadzi anopa guburo kuwabereki wako. Iwe kana usati guburo unopa wabereki wako. Saka iwe sei usiri kugara kumba kwawabereki wako. Ndokwanditore izvozvo. Taura kuti. Musoro changamira. Yes. Paakabva kumba kwavo. Zvinhu akatosiya paakatsvagirwa imba nauyu. Kwakuendesa vana kuvabereki vake. Vana vangani? 2. Within a space of a week ndiko kuzodzoka kumba kuna uyu unogara naye. Wakugara wese neuyu? Varikugara wese. Chimomina iwe uita mukadzi wako ndiani? Pamusoro ichangamira. Inini ndanga ndiri mukadzi wavo musakaungano. Chakaitika ndechekuti paakanga akudana namai ane nyasha, ndini ndakatanga kuziva nezvazvo. Inini ndanga ndichirwara zino ndiri kumba. Ndopandakabva ndati zino rangu roza pasapaungano ndopawakabuda wachiti ndikuenda, wakatondiramba kuburikidza namai ane nyasha. Inini akandira takakuzoti tinge tisingachatogari tese takaparadzana musi wa24 last month. Akanga achitondinetsa achindishungurudza achienda kumaparents angu. Nini handisina hangu vabereki vese vavakashaita. Vana bamukuru ndo vakanga akuendera. Ndoka ndavabvunza mai Framwenje ndikati mai nene ko chii chamuri kuita nani nababa vari vachipushirwa bhara achibva kumusika zvese. Ndoka ndazoenda pamba pavo vari vese ndikati ainini zvekuti ndizozimai rwimbo ndiye akazodai achibudi zvakanaka ndiyani ndingoende ndozwisisa kuti mai ane nyasha chii chamamuchita nababa vari nokuti vakabva vati baba haitodi toonana. Nyaya yavo yanga isina kutanga kubva pandakavaona, ndakanga ndichingozwa nemakuru. Inini inini ndakanga ndiri kuenda kuattachment yenursing. Ndofunga ndo madays avakanga vakuita zvinhu zvavo ndichizoenda kuma10 days padc kuma10 days kumutsanyi ndichingosvika ndichingozwa futi zvichingotaurwa same order. Ndikati
inini ndichangodini inini handidi zvinhu zvekuita zvekuzwa baba ndichangodini ndega ndichangoita zvekuona ndokuzosvika pakuvaona kuzosvika pakurongedza baba uri mbakanga akutoendesa guburo kumba kwedu kuti inini handichadi mukadzi but inini ndini ndikangoti hangu ina risiku yakuatenda nyaya dzeguburo ndo nyaya iripo inini zvekuti ndiri mukadzi wake zvaari kutaura kuti mukadzi wangu aripo handisi kukwanisa kupindirana nazvo vabereki vangu izvozvi zvavatoripo wasitozviziva kuti ari kutaura kuno kuti ndiri mukadzi wake Bari pane pamusina kupindura maini zvaiitika rini bcause murume ndakadai nemukadzi munachuu izvi zvinhu zviri kuitika kwazvo zvaitoitika tichitori kumagamba wachitopa aiwa inini mukadzi akatanga munachuu nanditi imi murume waitobva pamba munachuu saka vanhu vaitanga unhu hwavo hwakatanga rini tototi before june kumashuti inini ndakatanga kuenda kuattachment june mamuri munani baba urimbo pamaindiendesa kuchikoro zvekuti hazvo wakatanga kudana naizvozvizvi kunyeperwa uyu atitonituko kuti uri hure imainini ine mwedzi inoti january nepanozi independence handiti zvakatanga rini attachment hamuzivi pamakaaizisha here hauzivi pakaenda kuattachment rini what's wrong with your memory inini pandakatanga kuzvibata pakaitwa inonzi chii pakaitwa yekwana president yakaitwa pamagamba ndikangoramba ari ndakanyarara ndinoda vabvunza saka ndozvandamutora ndabvunza munhu shamari nhumbu ndiani that was November, December, January, February, March, April, May, June. I'm going to do unondiziva sei nhumbu ndeani ndiyo andaisangana naye ndiye maisangana naye saka sei munoda kusangana nemurume umwe murume asi munzvimbo tanga risati tombosangana nani nauyu asati tambosangana asi makambomuda sei makatakura makambomuda sei nyaya yenyu kuti mumude muine nhumbu ine 7 months yanga imbori yechii mamuda kuzodii izvo yambwe inini handikwanisa kuti uyu ndinokuda handiti handitokwanisi kuti ndinokuda handiti considering chi eji yangu neani neani wati more mukadzi ane nhumbu yakadai 7 months ndoti ndinokudawo mukadzi ane 7 months wozi nomwe murume urifamba chidhakwa ndokuda kuti ndatokudawo ndakutobva murume iyo akada kutobvawo kumukadzi pa 2 months uyu aramba mukadzi uyu aramba murume muhamatoti takutogara tese murume nenhumbu isiri yake murume achisimbisa nzeve dzemwana dzisiri dzake iwo ngavhurati kugara tese hatisogara tese ba ini totogara kumusha kwahonde ava wakasara aine wana kuchikoro paya atiziva tiri basa rangu pandaishanda rarapera saka ndakabva naenda kupi kumusha ndokwana ndogara kumagamba awa waenda kunyanga kupa kwavo kunyanga izva my issue that people my issue ekuti itsitsitsei kupukuta mwana wemvana madziwa ndovane nyaya yangu ipapo waizwa shona izvo kuti itsitsi dzei kuchengeta chikosa chisi chako yes chikosa ndichabhururu wako because I feel very sorry for you kuti ndoti kaumana tibatsirane munozwa I feel very sorry for you guys because kamukano kamuda kuita ka atikabvumiri
akaiti. You cannot leave your wife for another man's wife. What have you done? We destroy 2 lives. We destroy life yemurume watorera mukadzi, we destroy life yemukadzi wako waramba. Uri pretend uda mukadzi uchamuramba pamberi unhu wakoka. Because I'm telling you, uyu mukadzi uyu kana muine zvamamuri kuitira nawo inyu zvenyu zvati murambane kupande zvimwe, asi kana wamurambira nyaya iyi yemukadzi uyu, my friend, you have to think again. Chimboenda pamabvu mbonamati muzvibvunze kuti ndiri kuitei. Ehe, unoti wakadziwa nenhumbu wanodziya, asi wako achaitawo nhumbu uchadziya. It's a phase in life. Haaramba ine nhumbu, ichabva nhumbu, uchatonhora. Saka naazotonhora uzomudini. Kana adzoka kana azvara wozodii? Because right now kuna it's a planned thing. Kuti mukadzi abva kumba wobva atora vana wobva enda kunovasiya kuve kuvabereki, handisi iye wobva adzoka wobva waona pekurocha. Uyu wobva abva kuhatisel wobva asiya mukadzi nevana kuvi kuhatisel wobva aenda kuvi. It's a planned thing. Munganyepa mukadii, but that's the plan. Iwe siya mukadzi woya kuhauna, wosiya mukadzi nevana wake, iwe wana wako tora wedisi kuvabereki wake, iwe wobva wauya apa wogara apa, hapana anotitsvaga. Wako mukadzi wakaendesera here gufuro hauna Jumuda. Nomuda here kuti Yesu. ayo. Saka seya wauya pamberi pano uchiti mukadzi wangu wangoda kumushandisa sedhikoni kuti tiite mapenzi mai, kuti tifunge kuti wakarongeka, kumushandisa seshield kuti tikuzvire tsitsi wakatora mukadzi wemunhu. Marriage ka chinhu chinonakidza kana kusafadza, chinhu chine stress yacho, chinhu chine munakidziro wacho, chine zvese. Marriage unosangana nazvo zvese. Murume akada kumbohura unohura kutonga unopenga kuti akawene shawu, asi ondozondodzoka futi kupi kumba. Mukadzi anokwanisa kuhura zvokuti atonga asina kuroorwa, gare woenda back to your senses. Saka you have to learn to live with the experiences of marriage. Marriage is not an easy thing. Saka inzi pinda mumarriage ready, because warimo vari kuziva zvirimo. Ukaona murume wese wakagara kunongwa nevamwe vese vari kuna, vamwe vese vari kuna vane mhanza, varume vakuru chaiva nemhanza, handi mhanza dzaMwari baiti, imhanza dzekutambudzwa kemereji. Munhu akatanga kufunga ari mubhava souti ndoenda here kumba, ndodini pandasiyira nyaya iyayi, ndodini. Iwe woita hako zvokutamba naye, watomboiona. Shamwari, mukadzi uyu akuda kuti mwana uyu ngaendo DNA. Mwana uyu ngaendo DNA muzive kuti mwana ndiwani. That's one. Then 2, get tested. Uzive status yako nemunhu, because status yako hauizivi, ende kuti uzive kuti akatanga rinopinda pamukadzi wako hauizivi.
but the confidence nemukadzi wako yekubva abva ibva aenda naiye yekubva abva kumba kwake ubva apinda, it means wakatanga kupindana kare. Saka you never know. Get tested. Mwana ngaendo DNA uziwe kuti mwana ndewani. Iwe uzvichengetedze for your health. Because kuziya kwandoita hakuna mukadzi angamubuda mumba memurume wake kurara nemurume nekondomu. Kurojerwa achirara nemurume iyeyo anotora nekondomu. Common sense should tell you. Hakuna zvakadaro. Mukadzi wako is having unprotected sex nemurume. Andikumbira kubvunza pane murume kushinga kwakaita kuti azoende kune mukadzi uyu. Kana vana vari kutaura kuti ndine vana 2 wandinawo nemukadzi uyu. Pamwe murume ari kunesa kuenda kumba kwake anozoti mukadzi wavo. Nevana vacho kutombozirwa navo vatori wake ari kunesa kuenda kumba kwake mukadzi wake. Mukadzi anogona ngazvinasotera murume wake chaiye. Vana vaitoda DNA test vese. Unozoziva kuti zvakamira sei. Wasangoona vari pabhibheri. Ndo mashoko adini. Right. Saka shamwari kudanana mukadzi wemunhu hausati warambana namukadzi nechei. Ndizvo hamunorambana kai? Hatina. Iwe nemukadzi wako wakarambana kai? Sati. Uya apa mai edini anzi mai rumi anzi mai rumi. Mirai padhuze nemurume. Enda apa pakati apa. Uya apa. Pakati azipa pakati. Pamwe chikuenderai kuimba. Madzimai enyu ari tuzi munokei kuenderai. Kuenderai kubambo. Imi mai enyu endapa. Right. Tikuti chii? Makarambana nemukadzi. Handinorambana naye. Mai rui. Vakaenda kumba kwedu inini vachandidiba ndakudoronga zvimwe zvinhu zvandakudoronga, saka inini ndakangomirira kuti iwo sinzi wakanga wane zvimwe zvawakaronga ngavangouye negupuro racho. Kana wasadi. Exactly. Asi kana wasina gupuro mukadzi murume wenyu. Ndese bambo. Matizita? Lori yabasa. Saka kutakuita bambo. Kudana nemukadzi wanhu zvakashata, endangering the lives of people. Hamuna nyadzi bambo. Nyara kudana nemukadzi weshamwari 1 2 kudana nemukadzi ane nhumbu ye7 months. Kutanga kutomurojera. Mushabhadhara mbambo wako 5 more. 5 mombe 2 dzacho dzinofanira kubhadharwa by 30 August. Dzinofanira kubhadharwa. Then the rest by 30 November. Dzinofanira kudzibhadharwa pana clerk of court pano dzozoenda kune murume uyu kuitira kuti tite make sure kuti madetsi iwawo mabhadhara. Kana musina kubhadhara then tobva tatsvagana. Then mai makadanana nemurume muchiziva kuti mukadzi ane mukadzi murume wemunhu achabhadhara mumbe 3 samuchabhadhara mukadzi dzokupwanya musha wake, dzokupwanya mumba yake, kudanana nemurume wemunhu muchizviziva kuti mukadzi wemunhu. And the fact kuti ukufanira kudana nemukadzi wemunhu ane nhumbu ine 7 months, there's now a doubt yekuti uyu achaziva kuti nhumbu ndeyani, ndeyako here kana kuti ndeyeko. Saka you are jointly going to sponsor mai avo kuti waende ku-DNA test, mwana wawe maresults obuda, then you share the results.
Titesi. Iwe newe mushara na cost yekuti DNA uda mari you share, then you share the results afterwards. Ndise ngazviitwe zvaitwa chekutanga bhadhara mombe dzemurume mukadzi wake waugara naye otora iwe gadzira mukadzi uyo wawatorera murume mombe dzake. Titese naye mai ngazviitwe izvozvo. Failure to do that tozoonana zvatinge tichiita. Titese imi maiendea kumba kwenyu mogare kumba kwenyu zvakadii zvakanaka. Imi baba muendea kumba kwenyu mogare kumba kwenyu zvakadii zvakanaka. Imi mai kana musati murume endesai kumba kwavo. Imi baba kana musati mukadzi endesai kumusha kwanu. Titese ande Changamire, I'm sorry. yes Pane zvinhu zvake zviri kumba. aiwa izvo iri kuzoramba nezvisa zvazvino imwe meeting yavakuita kumba kwenyu kunze outside this court kuti zvamawira namukunze kana ati achadi kupisa kukuru otora zvinhu zvake. pamusoro Yes. nandino chichemo panyaya nhaurwa yemombe dzamataura idzi. Yes. handinawo chinhu chandinacho. Une chiro chakaushandisa unyika mukadzi wemunhu nacho that's not my best. Kana uchishinga pakati pevanhu vese vakaondodayo uchishinga kumira utaura zvishwa ndakadana naye muzuva 24 mukadzi wemunhu uchishinga kubudisa mashoko ekuti ndakadii ndakadana naye mukadzi wemunhu ane mimba ine 7 months asi ushinga kumira pamberi paona kuti ndakamuenga une magatsi akashata bambo bambo ka zvokuti hamuna chiro kabambo endai mutsvage chiro mubhadhare failure to do that bambo tonana bambo mazuva eri bambo zvinonaka zvinodhura. Titese bambo handiti ndizvozvo bambo tusaizi kana mengo tanhaidza munodini izvi bambo this is not a secret. Ndogara ndakataura ino nakaondauzenda ndakataura kuti bambo the moment yaunotaurira mukadzi wemunhu kuti ndakufarira ndiri kukuda chibva waziva kuti mhosva yatodini yatotanga chinoziva kuti mahwana adini atanga paungopedza kuti mukadzi wemunhu ndinokudawo iye achingoti neniwo chibva kutoziva kuti chachaya any move that you are going to make afterwards imhosva any move yauchaita after masoko iwawo imhosva kuzongoenda hako uchinonyenga mukadzi wemunhu ane 7 months wakuzadzisa mhosva hako kuti nyase kusimba uri kutsindira mhosva kuti nyase kusimba unozwa bambo une chiwindi bambo kurarira nhumbu ine 7 months kuirarira nhumbu ine 7 months hauna chiwindi bambo chiwindi chako chokuti usatitaurire utazi handina kana chiro hauna chiro unacho chawaisenzesa icho chitaurire kuti shamwari I'm now in trouble, help me. Chitaurire chiro icho checho chifundise teach that thing unoza bambo teach that thing kamudzira iko kadzidzise kamudzira kuti mudzira woye wandiparira mudzira chengeteka mudzira iwe zvikaripeka karara karimukarisi you are in trouble now enda wotsvake bambo zvokuti handina chinhu handina ngezvakunako kamudzira kakakondesa problem waikada ukafidhaka ndiwo unoziva mafidhiro achakaita unofanira kuti ukaona mukadzi next time
unofanira kumutaurira mukomana kuti mukomana stay put, be disciplined. Upenyu wako unorarama zvakanaka. Unongoti wese une mukadzi arapo mukadzi wako asina nhumbu asina chii handiti kuenda kuti une 7 months ndosaka ndine kasuspicion kuti no une chekuita ne7 months 7 months in my suspicion is telling me kuti bambo une chekuita ne7 months haungamboshingiriri kutsikirira nhumbu ne7 months usina chekuita nayo no. Ndosaka ndati bambo DNA tester irresponsibility yenyu mese murongani muri 2 and I know kashoma kuti ndiprove wrong kashoma maya kuvura tate dedi tate nenhumbu ine 7 months urizwa kuti tate dedi warubata musoro handi yemuridzo yenhumbu iyi. You are lying to me. You are lying to me. You are lying to me. Chokwadi munochiziva. Iwe na Mwari wako ndiwo munoziva. Iwe na Mwari wako ndiwo sei? Munoziva. Chiendai. Ini ndinonzwa kuti meya mato achandipa period ipi. Aiwa. Tatotona. Same period yabamba unotsvaga wese kubatsira kutsvaga. Paunenge wakatata wari kusevenza nhumbu wari wachidecide kuti dzotanga kuenda nedzana. Ini changu changuda tetoga zinoda mombe pana. Then I call you here kupolite mombe dzenyu. Thank you. 350. 350 per month. Thank you. And